Wagwan people. Hondo ya yekuzimudhamzi yatanga manje. Hondo yemadhisi. Yatanga. Pane mukomana anonzi Magical. Mese ndonga muziva. Anoimba. Magical ane diss song rake raari kubika. Harisati raibva zvaro. Pakaipa guys. Diss kuna Secolors. Ndichakisira ka video. Mogobva maona motaura maonero enyu nedhiss riri kuuya. Handisi kuda kuwedzera, handisi kuda kutapudza. Sandakisira video ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuti latest ichouya haudarikirwi. Paka video pane rimwe line rangondi line iroro. Hanzi kana watadza kutenga masofa, tenga bench. Wakomaraka. Zvomira mushere. Migani ngokisira ka video kacho muzvinzwire mega. Handisi ndadaro. Ndi Magical. Ona video hii. Thank you guys. Iwe parapa munhu wechirume ane feti kukura adzidzi ndefu asiseti sei usina nyadzi usina shemu seiko usina kana ganda kupesi mamune mukadzi womita mubhesi kana watadza zvemasofa tenga benchi zvezviziva imba una zibhadhara renji kwete kungosileya pafacebook neisa chete social case musazotindorepura inzwa pesi handisi kurapura dai maita hana sevanhu vakura zvimwe zvoda kudhabhura mabva mabudisa masofa panze kuunganidza vanhu pachivanze. You don't know Magical coming again.